Maloti is in big trouble mushure mekupomerwa mhosva yekutuka Prophet Passion Java pasocial media. Zviri kunzi akarara usiku hwanezuro ari mumaoko emapurisa, zvakare achaurara nhasi. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo video rino, zvakare nekushare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muimbi anotuka zvese zvinonyadzisira ligi raana Ketina muZim Danso Maloti, uyo zita rake chairo anonzi Millicent Chimonyo kana kuti Namatai Bobo, ari kutatarika zvakare. Sekutaura kwebepanhau reH Metro, Maloti akapedza usiku ari muchitokisi chemapurisa achipomerwa mhosva yekutuka Prophet Passion Java paindaneti. Aka hakasike kutanga Maloti achisungwa nekuita controversy. Akambobatanidzwa munyaya dzekurambana kwake naHwinza dzedomestic violence, mhosva dzekuba gore rapfuura, kutukirira zvinyadzi vanhu vese vane mukurumbira muZimbabwe. Vanhu pasocial media vari kufara nekusungwa kwaMaloti vachiti dai angobva agaramo mujeri zvachose. Gore rapfuura Maloti akatarisana nemhosva dzekuba hembe uye akambopomerwa mhosva yekuva parunyorwa rwaidiwa zvikuru muSouth Africa kubva muna 2017, achipomerwa mhosva yekuba mumabhengi aine pfuti. Akaramba zvirevo izvi, asi zita rake riri kuramba richibuda munyaya idzi. Kubva pakureurura kushandisa zvinodhaka kusvika pakutiza kuklempwa neveHarare City Parking. Zvichakadaro, Passion Java haasingiroziwo futi akatarisana nemhosva dzefraud, assault uye kurambidza vaWinky D kupefoma kune mamwe mashows emuZimbabwe. Naizvose izvi, indaneti iri kuputika nemafungiro. Mhuri yeZimbabwe, munoiona sei iyi yaMaloti naPassion Java? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.